Mushi makadi tinani kuti moti dhibhisira matamo mbere nhaiwa man ndozoita kuti kurima kufambe ndeche chinobatsira ichi chinobatsira kuti utachiona usatatapuranwe kubva kwamabva muchiuya pano ende kutiwo pamunobvawo pano musatakwe utachiona uri pano kuenda nawo kwenyu. Saka tabuda todhibha futi togeza totsika tichienda. Okay. Ya wazhinji hatizvizivi. Wekufodya chete tisitoziva kuti museedbed ndio munoitwa izvi. Okay, kuno kumbudzi naika. Okay, makadi. Ya, ndiri kuona muri kuita project yakanatsokura and kutaura kwamaita tichisangana matimi mbudzi dzenyu nehwai dzamunadzo hadzifuri dzinongodya matiri munomu. Muruzvikwanisa sei kuti dzinge dzichingorarama dziri muno dzisingabudi? Nzvimbo yenyu iduku asi mbudzi dzakawandisa, muruzvifambisa sei? Zvatinoita isusu tinotenga uswa kubva kune varimi, kubva kune vari mumaruzevha vanoti ini kwangu kwakazara bundo, so tinongoenda totsvaga netractor nebhaila ocheka uswa touya tounganidzapo. Saka uswa iwo uri papa wakangofanana nehuri musango. Saka mbudzi yadya apa nembudzi yadya kusango zvakangofanana. Zvinozongosiyana kuti imwe yazowanawo uri green netumiti patinenge tusina hedu pano. Nyaya muri kutaura yabva yandifungisa vanhu vaya vanopisa moto. Ndona ndiri kuona ndezvesoya beans kaizvi, izvo ndezveuswa izvo. Ndinoona inini vanhu tinoti kana tauda vanodyara tabhizi kupisa hanzi tiri kuchenesa munda. Tinoona isusu musango munofanira kunge muchifuriwa taakupisa uswa. Semunhu ari kuchengeta mbudzi ari kurarama nezvozvi mungati chii? Panhau iyoyo ndingati ari kuona pane uswa pasiri kushandiswa. Kuyouth, torai masiku enyu, chekai uswa ihwoyo, unganidzai, isai masaga, batai varimi vanoita zvehuku, vanenge isusu vanoita zvembudzi, tinotenga futi uswa ihwohwo. Itori project kuti kuyouth you can keep yourself busy kuita project iyoyo yekuti uswa ihwohwo waungana zvakutoenda mberi. Saka tikabva mumazhanje togonoenda muuswa. Tienda muuswa. Amoni. Inhangu ndofunga ndakamboenda kuBotswana. Ndinoona muside meroad vanototengesa uswa ngemazhanje. Ndizvozvo. Zviri zvinhu zvandoona kuti imi makutozvikoshesa nezvandiri kuona pano kuti mune 1 hectare chete asi mbudzi dzamunadzo hadzienderani nekukura kwakaita nzvimbo asi muri kurarama neuswa ihwohwo. Saka chokwadi ndofunga kuti nini zvinhu zvinokudzwa zvikuru. Saka kana tichiona mbudzi dzedu munodzimaneja sei kuti dzinatsowanda dzirarame dzichingoenda dzisina zvirwere uyezve dzichikura zvakanaka nemakuriro nenguva yatifanira kuti dzinge dzichikura? Zvinhu zvakakosha pambudzi hazvina kunyanya kuwanda. Mapa chikafu chenyu, mapa mvura, chinenge chakudiwa kudhibhisa kuitira zvipukanana zvinofamba muskini yedu yembudzi dzedu yakafanana, dzingave nhata, zvingave zvikwekwe. Saka tinoshandisa this facility ndekudhibhisa mbudzi. Ritori dhibha iri? Ritori dhibha iri, nokungoti mvura tinoburisa. Yatoti plunge deep yemombe. Exactly. Okay. It's a smaller version of it. Saka mbudzi dzedu dzinobuda nepanapa dzopinda uko. Yobuda yomira kumusoro, dhibha rasara rodzokera mukati. Rinenge rasara dhibha riya ndo ratinoshandisa kuzomwayawo around our facility kuitira kuti zvirwere zvisarambe zvichitenderera. Samodhibha kangani? Kamwe chete pagore? Kumbudzi tinoti varimi vose dai vachikwanisa vanga mbudzi ngadzidhibhe kana iri nguva yekupisa, ikadhibha kamwe chete pasvondo. Nguva yechando yodhibha kairi pamwedzi. Zvafanira mombe. Zvakada kufana nei? Because mombewo ndizvo zvimwe chete, kamwe chete munguva yekupisa, kairi munguva yechando. Zviri zvinhu zvatokurudzirawo. Ndikuona uku mune huku futika idzi. Tine huku. Ndikuona idzo dzine mavara nedzidzi. Nema idzi ndo dzinonzi black astrolopi. Dziri koko idzo ndo dzinonzi kurukuru. Dzinoitwa nemukadzi wandinoshanda naye, bhururu wangu, anonzi Nobukosi Ndlovu. He specializes in this. So my weekends anouya as a recreation for the kids. Vana vanouya vachitamba vachiona. It's also a business. Wow. So we are growing this to
bigger level now. Okay, saka right, munomu taamumbudzi chitibatsira kuti tichinatsofamba tiri tese. Mumbudzi munomu tinomuti ndomo mumaternity dzinenge dzabara dziya ndoma dzinowanikwa munomu mukatasa mune zvimbudzana. So todi kuti tungida kuonekwa kunzi kari kuyamwa here, kari kuyamwa zvakanaka here, kana kasiri kuyamwa zvakanaka kachibatsirwa kuti kayamwe, nekuti kurarama kwembudzi kuri mumukaka wadzinotanga kunwa ichingotanga kuzvarwa yavanotiwa pachirungu colostrum. Because mbudzi inozvarwa isina immune system, saka immune system iyoyo inobva mumukaka wekuti ukatasa mbudzi yako painozvara inoita mukaka unenge unonhuhwa wakakora. Saka mukaka iwoyu varimi vazhinji vanotoukamira pasi vachimirira mukaka watakajaira. Asi pakurima vanofanira kuita make sure kuti mukaka iwoyu wekutanga unonhuhwa iwoyo ndo unokosha, ndo unofanira kutanga kunwiwa nezvimbudzana. Okay, saka yes. And then ndiri kuona dzauti kureka dzati kure mukatarisa dzakasangana hadzi dzakasangana mikono. Ndimo muchipatara medu matinoisa mbudzi dzedu dzinenge dzarwara dzatinoti idzo dzinenge dzaita maproblems, ingave kuita tsanga mumaziso, ingave kuchaya, ingave miscarriage. So ndo zvatinokoshesa munomu. They will be under a close look yekuona zviri kufamba sei. Zvakafanana mukatarisa iri papa iri kutreatwa maziso. Once it's done yapora yakudzokera kupi kune dzimwe. Iyo ndiri kuona ine manyoka. Iyo iri kuchaya iri kuita manyoka, so it's under treatment inenge ichitariswa munomu kusvika yaita zvakanaka. Okay. Yeah, chimwe chinhu chandiri kuona izvidhina izvi kurasa muno kana kuti muda kuwaka mudaisa floor chichiri kuitika? Zvidhina izvi tinozvichengeta pano. Mbudzi dzedu dzinouya muno dzichinjana in sessions. Zvinobatsira mawanda, kutrima mawanda kuvanhu. Tinocheka nzara, saka kumbudzi usingade kubata uchicheka dzikauya dzikafamba mumatombo dzinobva dzangofaila mawanda aya. Saka muchaita dambudziko rekuora kwemawanda embudzi. Okay. Saka zvitori pabasa ipapa. Zvitori pabasa ipapa. Saka kwavakwa kwese kune marabhozi, torai moisa mukona medanga renyu, ndopamunoti mukatenga tunonaka tunenge tumapellets, kana kuti mukatenga salt block kana mineral block ukarigadzika ipapa, nenyaya yekuti dzinoda maningi, dzinoenda dzodya dzotokwira mawanda otobviswa. Okay. Panapa ichi chiri kuitika panapa? Panapa tine tsuro, the New Zealand white. Tangodzitanga toda kuti timboona kuti zvinodii. Kana nzvimbo iripo pasina chairi kushanda takati tungatishandisei, taimboita mazai panapa. Saka makeja yanga ari emalayers. Saka taakuachinja kuaita itsuro. Saka tsuro iproject iri kutotangawo yekuti tiri kuti kuvarimi, kana uchirima fodya, tengesa fodya yako wotenga mbudzi. Kana mbudzi dzako dzaida kutengesa mbudzi, wotenga matoki, wotenga madhadha. Matoki nemadhadha pano nehanga idzi dzinotibatsira usiku nesecurity. Ukafamba tikanzwa noise yatanga, taakumhanya pakamera kutarisa kuti zviri kufamba sei uko. Taakuti imbwa ngadzienda ikoko, taakuenda pakamera yedu kuona kuti zviri kufamba sei. Tichaona kamera yacho. Saka tsuro ndiri kuona dzichiri shoma, muri kuda kuedza kudziwandudza here? Tsuro taingofunga kuti tichachengera shoma, asi nemaitikira zviri kuita tiri kuona tavandudza. Taita imwe section inenge iri yetsuro yekuti tichatsvagawo mukomana anenge achiuya achibatawo patsuro ipapo. Nyika yedu yatekeshera zvinodhaka, saka tiri kuti vanhu vabatsirike. Zvinogona kuva project yetsuro, hanga, madhadha, matoki kana mbudzi. Okay. Yeah. Chiuya munomu ndo mune hadzi dzedu. Muchiona chiri panapa ichi. Panapa tine motion sensors anobatsira usiku. Kana tavharira mbudzi dzedu mumatanga anobatira na6. So kana abatira pakafamba chero chinhu rinoflasha light robva raita siren alarm. Kana mangofamba munhu. Kana mangofamba chero chafamba ingave yemhuka kana chi. Saka kuno hakuna chinobvumidzwa kufamba usiku. Saka tikangonzwa chachema ichi toziva kuti chachema kumusoro kune chaitika. Vakomana vakutomhanya nepfuti nembwa ikoko kubata zvinenge zvada kupinda zvisiri zvepano. Okay. Ko panapa munomu chii chiri kuitika? Munomu
muri kuona dzaakuzorora isaini yekuti dzaguta isaini yekuti dzaguta dzaakuseredzera ko yapinda mudhishi yada kugeza here yapinda mudhishi. Goats are very inquisitive, dzinoda kutraya zvinhu zvakawanda wanda. Iri mari muchaona tichange taisa imwe mizerere yekuti dzinoda kukwira mumuzerere dzichitamba. Dzinoda kuti dzidaro kuona dzakutungana kudai kurakidza kuti dzaguta. Saka pano ndo padzinodyira. Umu ndo matinoisa uswa hwedu. Mupi munomu? Munomu ndo matinoisa mauswa hwedu watambodya nemunomu. Zodya nemunomu. Saka vese vaye vane vana vanetseka kuti towana mari kupi, ngavapinde musango vononga makozho vocheka uswa vounganidza vakatibata, tinonge tichitaurirana tovapa mari. Zvinhu zvozvouya, it can be useful to us, and ivo vanogona kutozvishandisawo mukurima kwavo. Ndikozokatarisa makozho aya anobva mumiti, they are very good for protein. Asi kuno kuisu tinenge takutenga protein block. Saka tinogona kuchiregedza kutenga protein block, tatenga makozho anhongwa nemuyuthi wedu angava ari kuchiredzi ari kwachihota, zvakutoita kuti azive kuti ratoo business rakewo iri project yake, whether ari kunhonga ega kana kuti ari kunhonga nevamwe otisa mari muhoma. Sounds good. Ko ndiri kuona mabhurashi kaoma mese mangozara mabhurashi kusvika uko. Ibhurashi hamusi kuwesta here? Ibhurashi rakanaka kairwa kumani. Hakusi kuwesta, mabhurashi aya anotishandira kukwenya mbudzi. Kana mbudzi dzedu dzaita tungave tupukanana tukafamba muganda madzo dzinouya dzokwenya ipapa. Also chinotirakidza icho kuti mbudzi dzedu dzaakuda kuwanikwa dzichidhibhiswa. Ukaona dzaakuwandira apa dzakudhibha. Ende chakanakira kuti chinoita kuti fenzi yako ichengetedzeke. Mbudzi hadzichakweshera mufenzi, dzinouya dzozvikwenya apa ipapa. Wow, that's good. Nice water trough. Yakachena, mvura yacho kuti munhu utogona kunwa kai. Aiwa, inotonwika. Iyi borehole water ndo yatinotonwawo pano iyoyi. Saka matraps edu tinoti anofanira kuti kuseni kwega anopindurudzwa oiswa mvura masikati vasati vareplanisha kana yapera vosuka oisa imwe mvura. Zvinoita izvo kuti mhuka dzedu dzive neutano hwakanaka, kuti mvura yakakosha mukurarama kungave kwemunhu kana kwechipuka chese, but tiri kuti clean water is the best. And clean water is life. And ndizvozvo munhu mhuka tese ngatinwe mvura yakachena. Ndo kamera takachireva iyi. Ndo kamera iyi. Ndo kamera tamboreva payo. Kamera iyi ungave uri kuAmerica uchiita project yako, upenyu hwako hwavandudzwa, hwarerutswa, unoona pafoni pako. Kana uri kubasa inenge ichirekodha, unogona kuuya worewinda wotanga kuona hako semovie zvanga zvichiita vakomana vako. Yakanakira futi kuti unogona kufona ipapa, ukafona ukadaidzira mukomana ukasenda message paWhatsApp kuti uya pafoni, anogona kuuya, munogona kutotaura ipapa. Yotoita ngefoni. Uchiona iye achikuona, iwe uchimuona iye asingakuoni. Asi mugona isa kamera kuti mutoonana futi ipapa. Saka security wise chinhu chakanaka zvikuru. Ende kwandirika itechnology yakanaka, ende ndofara kuti vakomana nyu akachinzwisisa, because vamwe vanenge kuti makuti monitor mungopota muchititarisa, asi itechnology yekuti iwowo pavanenge vada kuzotangawo maprojects avo vanenge vaziva kuti kune technology. Pane zvamuri kuita here? Ndatotanga zvimwe. Pane here zvimwe zvamuri kuita kuvabatsirawo kuti vatangawo maprojects avo nawo? Zvatiri kushanda nawo, tikaramba tichishanda zvatiri kuita tichishanda zvakanaka, panopera gore munhu wese anofanira kuwanawo chaanotakura chaanoenda nacho kunotanga project yake. Kana afunga kuti aiwa ini ndinoda kunotanga huku, achamubatsira huku dzake. Akandoda kunotanga mbudzi, achawanawo mbudzi dzake. Akandoda kunoita tsuro, achatakurawo tsuro dzake. Akandoda matoki, madhadha kana hanga, anotakura izvozvo. Onotangawo oemployawo youth kwaabva, iye achiuya achishandawo nesu, mabhizimusi achiwanda kumunhu wese. That's good. That's youth empowerment. Tichazoti taure hedu. Ndisingazivi kuti nyaya yamuri kutaura ika, pfungwa dziripo here pakuda pakuonawo kuti kunze uko hakuna kumira mushe nenyaya yezvekudhakwa iri kungoitika, tiri kungoona iri kuitika kwese, hamusi muno muZimbabwe chete, zviri kuitika kwese kwese. Kumayouth panyaya yezvinodhaka iyi, tine vandudzo yatinoita yekufundisa kurima mbudzi. Tichange tichifundisawo
kurima zvimwe zvamaona izvi zingave huku, madhadha, matoki. Tine musha watakavaka kumusoro uko watichange tichitrena vanoda kuziva nezvembudzi, ende vari kuita madrugs tiri kutry kuita reach out kune vanochengeta vana vanenge vabva kune zvinodhaka kuti vauye tivafundise. Kana vafunda rova basa ravo iro kuziva kuti aiwa inini ndogona kusiya madrugs, ndotango zvembudzi, zvemadhadha, zvekucheka uswa, zvekunhonga makozho, ese mabhizimusi anoita kuti nyika ivandudzike, ende zvinoita izvo kuti madrugs aite mashoma muvana vedu. Okay, alright. Muno tiri mupi muno? Munomu tiri mumba yevarume, ndo munogara mabreeding bucks edu. Kana vakomana vazorora. So our system yatinoshandisa ndekuti kana vakomana vazorora kudai vadya vaguta, usiku tikazoti aiwa tine 20 idzi dzatada kuti dzichitipa vana, tinosarudza tichiona kuti 20 dzacho dzakamira sei, frame yadzo, tiri kuda kuisa mukono wakareba here, une nyama yakakora here, kana kuti toda kugadzira cross breeding zvenyama. So tosarudza mukono ndo unorara mumba inenge ine madzimai muga dzokuseni, madzimai achisara baba vachidzoka kune vamwe vana baba. Umu tani chi umu? Munomu tine mabhuwa zvakare, asi mabhuwa ari muno nde mumwe wedu muno muZimbabwe watinochengetera, akanga atengawo munda. Munda uyu kazvinge watengeserwa mumwe munhuwo. Akomana akabatana nematsotsi naye. Akabatana nematsotsi munyika yekurarama. Saka achiri kutsvaga hake pekuitira, asi project yake yakutofamba. Okay. Tichibatsira naye. Ayo, dzatowanda. Dzatowanda. Atone zvimbudzana zvake. I think zvitatu kana zva5. Ko munomu? Munomu tine inonzi Savannah. Imbudzi chena iyi. Mukatarisa kuti atiri kumabhuwa uku. Dzine musoro mutsvuku. Zoita mwiri muchena. Saka iri breed inonzi Savannah zvekuti ichena yese, asi ndiye nyama zvakare. Inoita nyama yakanaka. Ende kumabhuwa inongotisiyana pakuti inoti ite mukaka wakati wandei kudarika mabhuwa, asi iri mbudzi yenyama zvakare. Ndo dzatinadzo dzinozi ndikuona kuti zvakangoratidza zvangofanana, ndebvu, musoro, nyanga zvangofanana, ungoti haina ruvara rwebrown chete pameso pamusoro apa. Aiwa, that's very true. Kufanana dzakafanana zvokwadi, hapana chinosiyana padziri. Asi pakurarama kwadzo yamungati inonatsoita muno muZimbabwe ndeipi pakati pebhuwa neSavannah? Muno muZimbabwe these animals dzinoita kwese nekuti dzinoadopta munzvimbo yadzapinda. Imhuka dzekuti dzikasvika mune chikafu chakawanda dzinodya chikafu chakawanda. Imhuka dzekuti dzikaenda pane chikafu chishoma dzinokura futi zvakanaka nekuti dzinotena easily chikafu kuisa mumiviri. That's why muchiona kuti muno dziri kudya, dzikangoti gare gare dzodya, mukauya mazuva rovira dzavharirwa, munoona munenge musina chinhu, munetonge matopinda musikana akatsvaira. Okay, machena. Right. Unoza apa ndiri kuona kuti taunza mbudzi dzekunamibia, dzekunze kwenyika, origin yacho iri South Africa. Asi kodze muno makambodzifunga tinana mashona goat, tinana matebele goat, makambofunga here kuunzawo mbudzi dzemuno muno? Mbudzi dzemuno dzirimo, tiritori mubishi kutsvaga kuti tiwane dzematebele kwadzo, dzematebele chaiwo ari mapiwa ematebele, mashona ari mapiwa emashona. Nenyaya kuti dambudziko ranetsa munyika yeZimbabwe ndere vakomana vanotengesa pakati. Vakutora dzekuDarwen voenda nadzo kuBulawayo, dzichibva kuBulawayo dzichidzoka kuno dzichinzi dzeBulawayo. Asi mukana ukawanikwa, Mwari achitendera, nguva ichifamba, tichishandawo nesimba nemaorganizations nehurumende, tiri kutoshuvira kudai tawana nzvimbo yatinotorima dzemashona dzega neyatinotorima dzematebele dzega. Because imhuka dzatinadzo asi dzakutopera munyika ino yeZimbabwe nenyaya kuti dziri kudyiwa zvakanyanya kudarika kubereka kwadziri kuita. Aiwa, ishuviro yangu kuti tikakwanisawo kuita mbeu yedu yatoti imashona goat, yokura iri mashona goat takaichengetedza, imatebele goto yokura takaichengetedza sematebele goat. Saka ndofunga kuti chitori chitsvambe kwauri, iwe uri mwana, iwe uchiri muyouth chaichai, wekuti ukakwanisa kugadzira mbeu idzodzo modzichengetedza, tozodzikudzawo dzakangoti dzakazvimirira, aiwa tinenge tagonera nyika, nokuti mbeu yeduwo tinenge tichiidawo. Nokuti idzi dzatiri kuya nadzo idzika dzine munakiro wadzo, idzo dzine munakiro wadzo. I always tell people kuti inini ukauya vanhu vanoti dai tambodya idzodzi, vanoti ndo dzinowanakira.
asi ini ndinonakirwa neyedu yechibhoyi yekuti unomboti kwatisei enda uchidongorera uchidzoka aya mabata steak yekuti kungodya ipapo ona manje saka I think chitsvambe kwatiri ichocho chekuti change tichiita kuti tichengete dzedu dzemuno tidzivandudze tidzichengetedze maererano nemararamiro atinge tichingoita isu sevanhu vezimbabwe. Saka muno matari tine chii muno? Ndikuona tine dzakati tsvukurukei idzi. Munomu tine dzakati tsvukurukei idzi ndo dzinonzi makalahari reds. Then idzo dzakati tachena idzo dzahawaii dzinonzi mameat master. Okay. So they are also imhuka dzinokura kufanana nedzimwe dzatiri kuti isusu kuvanhuwo zvakare vanoda kuita dzenyama. Ukatarisa umumu hwayo unoona kuti yakati farei kuenda mberi yobva yati dhafukei zvishoma nini. Saka unoda kuita zvenyama ukatora ingave bhoa ingave kalahari ingave savana ukaiisa nawo pane yedu yechibhoyi yemashona ichawana 50% characteristics anobva mutsvuku kana kuti mungave muchena yatamboona iya. Zvinopa izvo kuti mwana achazvarwa ange aine umhumu hwababa hukuru nehwaamai hudiki. So kana amai vanga vachirema 50 kgs baba vachirema 100 kgs mwana wedu acharema between 75 and 150 kgs. Saka vanoda zvenyama unogona kutsvaga mukono wako, watsvaga mukono wako uchisanganisa nedzedu dzechivanhu nedzedu dzematebhele. Vana vazvarwa anenge akunzi iwo ma-F1 ma-first generation ndo aunokwanisa iwo kuendesa kunyama o unokwanisa kutengesa sembeu kune vari kuda kusanganisa nedzawo dzechivanhu zvakare. Saka zvinobva zvavandudza kuti maketi yenyama yako ichiwandawo huremu. Ndoda ngokubvunza kuti hongu nyama yawanda asi kuwanda kwayo ikoku iri kunaka here? Because tinoona isusu kuti wamwe seni hangu ndinonakirwa hangu nembudzi yamuruti yechibhoiya yedu yechiwanhiya mashona goat kana kuti matebhele goat. Panhau iyoyo dzedu dzechishona tine mutauro wekuti idoko asi dzinotokura kuda kutoenderana neidzodzi. Chaita kuti dziite doko inyaya yekuti mai vabereka mwana asangana nasisi, sisi vasangana nababa, baba vasangana nemwana ndo zvaita kuti dzive duku. Asi tikatanga kurima marimiro atiri kungoita idzodzi dzatiri kuunza idzi muchaona kuti dzedu dzechishona idzodzo dzatiri kuti aiwa yakambenge iri 15 kgs dzinokura kudzokera kusaizi yadzo yakare. Nekuti marimiro atanga tichingoita kumusha ndekuti tinongovhura dzoenda dzodzoka. Asi tiri kuti isusu dzedu idzodzo ngatichiitaiwo make sure kakuti kana dzaita zvikwekwe dzodhibha, kana dzaita chirwere chemaziso dzorapwa maziso, kana dzadya ingave plastic dzoita kuti dziflashwe plastic ribude, kana dzadya dzaita makonye mudumbu toita isusu kuti tiite sei tidhibhise tidhozewo dzisaite makonye. Kana dzikashaya makonye zvakureva kuti dzakuita mwiri mumwe. Saka management kuriritira kwedu kofanira kuti kugadziriswe kuitira kuti mbudzi dzedu dzidzoke nekubvisa yatoti inbreeding iyaya kuti dzinatsodzoka pazera radzo. Kuti dzidzoke pazera radzo ndizvozvo tinofanira kuti tibvise inbreeding iyoyo nekuramba tichivandudza ruzivo kune wese anorarama kuti vazive kuti aiwa kurarama kwauri kuita kwakanaka iwewe kwaunoshuwira. Ukakuisa ikoko mumbudzi yauri kuti idoko unomuka mangwana wane mbudzi hombe. Zvofadza. Ko wai tiri kuona tine wai dzatinadzo muno toda kuedza kusanganisa wai nembudzi here chii chatoda kuedza? Pawai dzatinadzo idzo dzinonzi meat master ndo dzatingati hombe pakurarama kwewai dzose nenyaya yekuti ihwai yakagadzirwa pasanganiswa wai dzose dzinosanganisira dzinonzi ana Van Rooyen, ana Dopa, ana meat master, ana Damara. Dzikasangana idzodzo ndo panozobuda mbudzi yedu yemeat master. Saka muchiona kuti unogona kuiwana iri paruvara ruchena, unogona kuiwana iri pabrown, unogona kuiwana iri pablack, unogona kuiwana yakasangana ruvara yakaita makwamba. So imhuka dzatiri kuti toda kuti dzizikanwe munyika yedu yeZimbabwe tidzirime dzibatsire kuti mhuri vangave baba vari kuAmerica vane mwana ari kuita madrugs muno muZimbabwe. Mwana akanzi chiona waidzi achaita busy achaita zvemadrugs.
uye agraduate ari kuti ini ndiri kushaya basa. Unorishaya sei basa? Tiri kuti isusu hedzo mbudzi, hedzo wai, rima, hewo uswa huri musango, chekai, hewo makozho adonha mumuti, nongai. Saka zvinoita kuti zvinhu zvedu zvivandudzike, kubva kungoti ndakaita IT, saka ndaifanira kunge ndiri IT technician. Ini ndakatomboshanda murestaurant, ndaifanira kunge nditoriwo accountant. Asi hazvina kudero nekuti ndakafunga dzimwe pfungwa, ndaona maprogram anenge zvatiri kuita panezvi, tikatoziva kuti saka unogona kutotambira 1000 iri kutambirwa nemunhu wauri kuchiva usina kutomboenda kwaakaenda iye. So basically ndo zvatiri kungoti tirambe tichivandudza tichibata. Saka tiri kuti isusu project hainetsi kutanga because kunzwa kwandiri kuitaka unongonhonga makozho, wonhonga uswa, pane kuti tipise uswa, takucheka uswa, takutotanga project yedu yenguruwe. Nguruwe is one of them, mbudzi kana wai. Saka imimi mungati chikuma youth kana wachida kutanga project, tingati inonetsa here kana kuti chinhu chiri nyore chekuti munhu chero ari ani anogona kutotanga project yembudzi kana wai? Kuma youth ndinoti zvakareruka kutanga nekuti hakuna asina kumusha. Kana uchida mari, rima. Kurima kuita sei? Hakusi kutora badza kana kutenga mbudzi aiwa. Kurima kuva nepfungwa yekufunga kuti ndoitei. Ukacheka ushwa hwako, ukanhonga makozho ako, mari yako yakakwana kutenga mbudzi imwe chete, wotenga mbudzi yako waisapo, watotanga. Saka chakakosha kuita pfungwa iyo yekutanga. Wangoita pfungwa iyo kungozoti aiwa ina handina kupererwa zvokuti ndingafunga kuti nditore zvinodhaka. Rega ndinonhonga hangu makozho, ndichita sendinopenga. Asi panopera mazuva kana makore 5 wakutonzi mamuona here akuita zvembudzi, mamuona here akuita zvetsuro, mamuona here akuita zvewai. Chandafarira ka pane zvawataura zvese kuti washayiwa chekuita wakuenda kumadrugs. Saka kuenda kumadrugs kushayiwa chekuita. Aiwa, ipa wabva wavhara musangano. Thank you. Thank you very much.